Hichilema vorema muri yeZimbabwe ndiri kutambira zvekare paKulian TV uri musi wechipiri 13 August patinokupakurirai nhau ndezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. So kana uchangotanga kusvika pana pari first time yako, like this video kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa yandiri kuona iri kunetsa, nyaya yekuuya kwaakaende Hichilema muZimbabwe. Vamwe vari kuti hauye, vamwe vari kuti anouya. So nyaya yasumudzwa neuyo activist wepaZambia anoitwa Joseph Kalimbe ndiatanga, ari kutaura kuti 2 days ago, I posted how they deliberately left out the picture of my president on Airport Road in Harare ahead of the SADC summit. They put photos of all the SADC presidents except him to save face. Last night, they finally hosted the Hichilema portrait in the streets of Harare. Ndonya ya kubuda chitara kuti ayo ndakambobuda ndakataura panapo kuti zvoni vasirira mufananidzo wa president wangu kuZambia mu street avo eku Airport Road makaiswa ma streets ese, but street yedu isusu sekuziva kuti zviita Isiloma Gundi ndo yakaiswa ma portrait ema presidents ese achawa nema flag yawo pandokanzi flag yenyika yake ne flag yeZimbabwe ndo maisirwa zvine zvakaitwa, but uyo atara akachiti akaona pic ra president vake risipo. So akabuda futa achitaura dzimwe nyaya achiti chizova kuvhunduka kuti dzimwe nyika dzabhadhara manhingirikini ese, but sei Zambia isati yabhadhara kuti paone konzi zvekubhadhara zveaccommodation zhinji zvekuzivikanwa kuone konzi dziri kuuya here, zviri kufamba sei. Dzimwe nyika dzese dziri kunzi dziri kuuya dzato ready, ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa panapa. But nhasi tiri kusangana nezvakasiyana siyana. Nhasi tamboonerera ende tichaonerera tichanzwira panapa zvinhu zviri kutaurika panapa. Ndiri kuona list ravanhu vakawanda, so vari kubva nemuZANU-PF, varakashi, vamwe vakasiyana siyana, vanhu vari kupindurana vachinetsana nethis Zambian activist vachitry kudefenda. It's like what vari kubudisa nzira kana kuti the way yavanodefenda zvinhu zvekunyika kwavo, kana the way yavanodefenda kuifini futi kana pakanzi paita propaganda yavo ikunoku ikanzi yakuda kuexposwa, vanotry kubuda vachidefenda all those things. So nhasi sekutaura kwandinogara ndakazviita panapa, akujikiwe rinopisa, hazvina kumira zvakanaka. So nhasi tikutangira pane chimwe chikamu tichiperera pane chimwe, nekuti zvinhu hazvina kutombomira mushe, hazvina kujeka. So nhasi ndikutanga nekusangana this guy anoitwa Honorable Tafazwa Mugwadi, uyo ari kutaura kuti you think you are doing him a favor, yet you are actually exposing him. You are not yet there when it comes to the comms. Vafana imi, in summary, you are saying he is a low IQ locally. Ndo zvari kutaura iyi. You know, this guy is an MP from ZANU-PF anoitwa Honorable Tafazwa Mugwadi. So ndiari kubuda ari kudefenda kutaura iwa ko imi sei muri kutaura kuti ndikirikeni muri kutofunga kuti muri kutomuitira favor izvo muri kutomudonedza. I don't know how, because nyaya it's all about SADC. You know, these SADC boys vakabvira kudhara, saka anything vakangonzwa kunge pakuda kufumurwa chinhu, so hasha dziri kukwira, so varita kubuda zenze, varubva vaya vari kuita kuuya vari army, mapropagandist, majinji team varakashi, all of them vari kuuya vachicomplaina. Vamwe vari kuti the $1 million trees are dying already. Miti yakaningirikinwa yakutooma. Vamwe vari kuti I don't know whoever sometimes runs your account and is not doing a good favor for you and your boss Hichilema. You are actually straining diplomatic relations with Zimbabwe and Zambia. I don't know kuti boy repapa vamwe vanhu ndozvingotaura, and I don't know kuti how, because kana the guy is just an activist and it doesn't mean kuti anenge atumwa. Iye akatobuda kudhara ataura kuti neava vanhu hatichishandidzane zvekudaro naHichilema, anenge achingosapotawo chete munhu kungoti anenge achingomirira nyika yake pasocial media zvinoitwa vamwe. Then mumwe ari kubudawo futi ende kuZANU-PF ko vari kukomplaina kuti I don't know whoever sometimes runs your account, but muri kutaura zvinhu zvekunyeba. Young men, stay in your lane before it's too late. Spreading falsehoods is a crime, and remember you once arrested for doing that. Just a piece of advice: stop spreading falsehoods. I because I don't know how, because this guy ndozinhu zvanenge audzwa ndobva abuda achitaura pamwe pacho. Sometimes angu ngataura chokwadi, but now vakubuda pakuchena kuti he was losing, you were spreading falsehoods. It's a jinji, it's a crime. You know those guys zvavangori ko vanongofunga kuti everyone angoita zvinhu zvese anenge akuita
zvinozungisa zvinodididi. I don't know kuti hawo kuti vari kuthreatena munhu wekuzambia kuti zvokuita azvinomena kuti zvinozungisana because iye anenge ari kunyika kwake anongotaura kuti ndiri kutaura zvinhu zvandoziva zvandakaona and futi I don't know kuti ndiani akavaudza kuti vari on top of everyone because they think kuti okay kana isusu tichikwanisa kubata vamwe vanhu munonge huku kana kuti kungovaita zvese zvese we can actually do that kune munhu wese wese. I don't know kuti vari kuziva kuti akatsika pabhere but umwe ari kuti can please tell his excellency not to attend the contaminated SADC summit. Uri kuona mumwe ari kubuda from side rekwa Kalimba ataura kuti aiwa utoudza president wako kuti vasauye kuko because hakuna kumira zvakanaka vanogona kungoitwa zvese zvese ndonyaya zhinji manje pairi kunetsera. Umwe ari kuti are those supposed to be trees on the island? Okay, mwa comment about mitiyo. Umwe ari kuti I just have feeling most leaders will send their representatives watch this space. Okay, umwe ari kuti poster una wako timboona munenge muno okay kanzi munenge munodanana. Umwe ari kuti Zambia and Zimbabwe we are one, our elders may you solve your differences so that peace will prevail. Peace. Okay, iwewe na Shadaya same pakuvenga vanhu vasina basa nemi. Umwe ari kuti they didn't have it done yet. Umwe ari kuti I think you are wrong. Last week Friday portraits of all SADC leaders were in place at Westgate. Mumwe ari kubuda kuti ayo zvazvatoiswa kudhara iwe uri kutaura izvo pamwe uri wrong. Mumwe ari kuti munhu akakupa information haisiriyo ivo vari kutobuda vari kutraya kuda kuningirina because sometimes you know they can't be smoke without fire. Zvinhu zvakadai izvozvo pazvinoitika havana kumbomupindura paakatanga kutaura izvo kuti handisi kuona portrait represident wangu but iye ari kuzotaura nhasi kuti nhasi variisa manje ndopavakubuda vakuchitanga kupindura ipapo but pazvakataurwa ipapo hapana akambozvidayirawo kuti haufa ipapo vanenge vazoriisa because ipapo ndasandi kuti they cannot be smoke without fire. They can't be smoke without fire. Something is happening, something fish is going on. Ndo zviri kuitika but umwe ari kubuda ari kuti to be fair, I saw President H's patrol along Airport Road on Saturday 10 August. It was positioned right next to that of our president. Okay, mumwe wauta ayo ndakaona kudhara but I don't know kuti utaura pachimwe ari kuti did they tell you that they were done putting those pictures up because not only HH was not yet there, even up to now today a lot are still not yet up. Okay, ataura kuti vazhinji havasati vatombouya maportraits avo ipapo iwo ritokomplaina nenero vako saka vakakuudza here kuti vanga vapedza but saka uri kuona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvaanika uchokwadi futi because umwe ari kutobuda ari kutokonfirma kuti vanga vasati vapedza kuisa. Saka I don't think kuti this guy ari wrong. Anogononga kutaura zvanga achinzwisisa but rekedza timboona kuti vanhu ava vari kuedza kutaura kuti kudii because ivo ndo vari kutraya kubuda vachinofaitana nethis guy. You know that akasha havaneti kana vatotinzi vatouya vanenge vatori pasalary kukomenda ikoko vachiningirina but rekedza tidzike nawo tione. Umwe ari kuti no need of attending such meetings, let them remove the portrait. I know you sent the foreign affairs minister. Mumwe wakutaura kuti aiwa hanche vakaribvisa because haasi kuuya ari kutotumira foreign affairs minister. Okay, umwe ari kuti unonyepa mwana iwewe hey, to be truthful and see how much influence you have. These lies make you lose integrity. Umwe ari kubuda ari kutaura kuti aiwa hawo kunyepa iwewe zvizoutaura hazvisiri izvo but iye wacho ari kuramba akatotsika ipapo achitaura kuti ndisi kunyepa nditaura chokwadi. Umwe ari kuti maybe it doesn't meet the criteria. Okay, shame on Zambia patriots. Mumwe ari kubuda umwe ari kuti why photos in the first place? This is so lame. Okay, umwe ari kuti they are rubbish cowards. Okay, umwe ari kuti kanozvinetsa kakanofunga kuti kane deal stake. Umwe ari kuti there is not airport road though. Okay, umwe ari kuti gaslights, that's who you are, Joseph. I picked those who take you seriously. Right. Most people don't even know that your president is not the outgoing chairman. You have campaigned very well to deceive people. All right, what Lord did, it's been there. No, I was there already. You are not in Harare. All right. I don't know. I was there. We don't have time for one-term president.
Alright. Ndaibata. Achacha ndijamba. We don't have time for one term president. Achacha ndijamba. Alright, we are kunza asara negiriri yake saka akunobuda saka kunza atina ngwana naye saka anything zvinenge zvangoitwa ikoko sina na basa ndozvikutaurwa neumwe panapa. Mwari kuda kuti that's not airport road though, it's Lomagundi. Yeah, but mwari kuti in airport road vakamuona mamwari musaka now zvakuita kaconfusa pakuda manje munhu anenge akafamba maroad yese kuti Lomagundi ayoenda airport pamwe zvakaiswa kwaise double because it's obvious kuti airport ndokunodzikira mapresident yese saka it's very possible kuti anogona kunge mamwe ari muna airport road, but I'm not saying kuti inini ndanzwa kuti ari muna airport road ndikutaura according to these guys vese vakutaura nyedzi kuratidza kuti vese pane vese vanenge kusatoziva ipapa kuti zvikufamba sei. Mwari kuti these photos even necessary. Why all the effort to please SADC leaders? Zvino designing hatingambo zvakafanana kungobvunzwa kunzi decoration nebasa repamuchato, you know, all those things zvimwe zvacho zvine basa because anenge akatotanga neidea iyoyo akatoona zviri necessary kuti auye unoziva kuti it's a sign yekuratidza kuti you are actually welcome mukountry iyoyo because iwe uchidzika paairport utanga kuona mafesi yako nemafesi emamwe mapresident vaisa vakuya ikoko. Zvinezvo zvinongoreva kuti waita se uri kugamuchirwa nemufaro unga wakatomirirwa ikokoko wachiona kuti your presence itori necessary, unofanira kungori panzvimbo. Saka ndo basa razvo zvezvinazvo. Mwari kuti why does he do that? Wisuna team does not play for Zambia. I may not have known, otherwise not sure. Mwari kuti you are not even in Zim. How did you see that the face was not there? You see, he was in Zimbabwe, but what was one say because the face ain't guys people. You know that's why I don't know these guys. They can't be smoke without fire. What was the sure face ain't guys people? But the pass is a second pot. There's rocket out face president don't go hippo. Nasi yes of what is it as a good of the chitin Davaona Vaista. Does this Ruvakiza? The Pataka, you are going to about this and out of Mataka. You see these people what they do. Who believes on which vanenge kuona pazvotsangira vanhu munozombonzwa nyaya yayo pakati but vanhu ava actually vanenge kubva kumashure vachibvumburana chazvo you know, but iko zvino zvimanje vakutanganizana. No, gatimboona umwe ari kubuda kuti Africa is full of drama. Who hosts portraits on the street light for what? Imi ndamutaura zvemaportraits. I think vamwe vanzi kusaudara mwari kuti it's not like there is any value to the conference. Anyway, we can always get his views directly from the Americans. All right, we have pretty grown men and women here in ZANU-PF. They sat down and they pretended to have forgotten silly people. Oh, all right. It's very unsafe for Hichilema to camp in Harare hotels consuming food there. He must just delegate the Zambian consultant in Harare to that portrait summit. Azvinetse kana chida nguwa yanoya pati ndakamboononga namata saka nguwa yachitari pamutsanyo zvina basa ngoni ndakatsanya komana asikudya zvinhu zvazvinakana kumboshata zviko zvine basa rezvo kunzi president akatsanya vanonamata vanhu vakomana vacho hazvinyanyi ushamisira izvo nditi but hatingatange kunotangana kunangana uroi zvedu pazvinhu izvozvo. It's only that vanhu vagara ndozvavari kana vatotanga zvinhu kana patotanga kutotaurika. You know, sometimes pane zvinhu zvine zvakambobuda like munoona matongese mashandiro amune muchiita vanhu vazhinji inyaya yekuti vanhu munoshandisana nemakuhwa so saka vanhu vanoshandisana nemakuhwa vanonetsa manje izvozvo ningirikini izvozvo inyaya yemakuhwa yatobuda saka avajairawo kuti makuhwa acho zvine like unongoziva zvingoitika mazuva ano varume ndo vatone makuhwa akawanda vakadzi vasina makuhwa varume ndo vatone hobo makuhwa. Mwari kuti the boy plays with your minds Mazimba. He is cashing on your responses. You never get 20 likes from Zambia. Twitter is now paying and he is making money. Oh, okay, I didn't know that. Okay, Twitter is but my likes maji I didn't know that. You are lying. You are an attention seeker. What is so special about Hichilema, if I may ask? Why is the Zambian president? Why he's so special? Because you know these people are very funny. What's so special about him?
is a Zambian president and I'm part of SADC yacho saka ndo SADC dzacho ka ndo vanhu vacho zvakafanira kubvunzwa kuti mimi was so special about president wenyu zvimwe zvacho shandisa pfungwa unoenda kuti zvinhu zvacho ka musandigana mimi makabrainwa shoma makarohwa muchidzvanyirwa mamanzi was so special about you ubvota nothing makudzungaira ufuti vanhu mwari kuti but this is unnecessary and waste of resources. Alright, I know that would be regarded as xenophobia or Afrophobia. How would you define it? Teachers would do it. I thought this gentleman's club was no longer taking place in Harare as per your assertions. Zvonetsa manje because iye wacho asiri mbuni akabuda shara kuti yasikuningira these people ndivaringotaura vari kuti anogona kuuya anogona kusa. That's why mugona nyaya iyoyi iri pairi because iye wacho munhu kuti ari quiet ari focused nekuita zvinhu zvenyika yake because yatozoti ndakavhoterwa ndiite basa ndine zvakawanda zvokuti ndishande nyika yangu saka zvokuti aswera achitinonzi azodaira gossip iye chache achitoti akatotangwa nevamwe vanhu mushoti magovernment officials dzimwe nyika atopindure ozopindura nyaya dzekunzi dziri kutendera panhingirikeni handifungi kuti atomboneka nanhingirikeni yacho kana foni padhuze naye anotozviziva kuti vanhu vanonetsa mwari kuti photos of all SADC president except him. Well, at least they didn't accept to fix it, or it would still be missing. All right, he mustn't come over to Zim. He will be poisoned. That will be his last time on earth. Cause it didn't they don't play the queue. I don't know for why. For what for vachizobenefita chipa zviri at the end of the day because ivo yavo nyika vanayo kuti vane yavo saka I don't think kuti zvimwe zvazvo zvinomeka sense but it's something yekuti it's a rumor riri kungotenderera everywhere because vanhu ndo zviri mupfungwa dzakuti aiwa uyu anogona kuuya kuno kakaurayiwa nauyu ndo zvazvingori because hanzi zvakamboitika mashuri kune mumwe akambonikana akanodzimirwa kuno kuzimbabwe vanhu vanongotaura zvinotaurwa zvipere but anyway handizoziva hangu kuti vanenge chero vakanzi vamunhingina vanobenefita chipa zviri I don't know but vanhu varingotaurawo zvavo vari kuti you are a liar. The picture was put at the same time without with others. Okay, I saw it near the Mutare Road roundabout alongside Idi Mnangagwa since Saturday. Okay, this fight man is fine. Zan is teaching others to magnify humans more than nation flags are just good enough. This is the biggest problem we have in Africa. SADC is about nations coming together, not presidents. Right, mafungiro ake arutaura nditi but inini chandoziva chunzi meeting here inoattendwa nema-head of states saka anotoenda achinorepresenta ikoko anotori nebasa kuti face yake inge iripo anenge ari president panguva yacho iyoyo even kana yakatangwa nema-head of states vakagara kuti president ningi vese vakagara pasi vakatoziva kuti ninga atotanga so chimuchinzwa kunzi ana Kenneth Kaunda ana Samora Machel ana anzani Thabo Mbeki ana Jim Gabet vanhu vakasiyana vaingotaurwa pamazita avo anotaurwa chii kana muchitaura zveSADC because ndo vanhu vacho vakaitanga itangwa nenyika kuti imimi chendai munotanga chega mutobvisa ma-head of states chii chamunoita muchikaenzi chabatanidza nyika muri mega nothing imimi pachenyu munotanga torovana makutirimirana muganhu uzvona saka ivo pachavo vane basa ndo that's why mwari kuti we don't care about your useless Hichilema guy. Okay but we don't care. Sometimes you know comment out uchizoziva zvichiitika utotanga imwe fight because anozoti saka utumanhu vainyuka kuti vati you don't care about even they care about him because vakamuvisitira kunyika kwake so many times kahobo kasingaverengeke but iye wacho kuti anzi ari kuuya kuno ime muona kuti hatombouye mwari kuti so now you are winning about Hichilema's portrait for the same SADC event that you don't support. Pari bit trick. Kuna munhu asingade chakanaka. That ningirikini summit inongoitwa here. They don't ever think musambofungidzira kuti panozonzi ningi azoti inoregedza kuitwa kana muno aimiswe kuitwa because the way yakatogadzirwa chitoitwa payakatotangwa saka ticheta kuti takapedza apa tombosangana todai it's rotational kana zvimwe kana musingangodi kuita inongoitwa iyo musazombotaura kunze nyika aisapota aiwa hakuna munhu asingaisapota mwari kuti
if he happens to come here, better plan for his successor. The regime will do whatever it takes to poison him. Better he attends on Zoom, he will send a representative. Anzotogara totsvaga nigirikini successor kudhara kunyika kwake, anotozosara achimirira bhozi kunoko anza vatambe. Anza vatsameke anza vatsameke kuZimbabwe. KuZimbabwe vana vatsameke. Vantu vamudimu. I know these people are funny. Your source always make sure that you get wrong information. The time to recruit new source. All right. I don't know why you're a fighter. It's a fighter. Good thing is your president, not ours, and he's president in Rhodesia. All right. Why are you that worried about this? All right, why are you worried? I won't find out worried. You can takasiyana manje maZimbabweans makanzgonzi when you president azonzwai kwakati munobva mauya pana pakataka kucelebrate yes because imi magara amuna basa naye midototi atobva abhoikane arwadziswe afinurwe everything anything kungoti any pressure yangoya pamoyo pake kuti achero akanganza angoita kana heart attack and ndozvo muri maZimbabweans but kune vamwe mapresident manje kune vamwe vedzimwe nyika kunzwa president udanzwa so vanouya vese kuti maita sei ndo vari kozi dzimwe nyika dzakatobatana kudhara but zvasiyana maZimbabweans vakadivide I think into 10 to group kama vamwe vanoti tomuda kani kaga group okamwe ngekuti ikakatarisa vanenge vachibenefita uchiwanawo zvavanowana koita wakamwe ka group kuti akatodi kutonzwa panotaurwa nezvake kuno munhu wekutoti even kamufoni mawo hauna kana anything chinombona kana foto rake kana anything kana pangava pa social media avatodi kana kuti munhu wanza kupfura nemufoni mavo avatodi ndozvazvitongoti maZimbabweans saka vakati munhu wanza adai so vantu vamuselebrate kuti he was one saka that's why this guy are so worried nemunhu wake napresident wake umwe ari kuti Zimbabweans are extremely inhuman and distinguished and it will not shy away from acting embarrassingly. All right, umwe ari kuti you should stop abusing opposition politicians. Okay, you stupid to the core. I was yet when I realized that he put him second. That was 2 weeks ago. It was just high time. Otherwise, he would have defaced it because it's just too high. All right. This guy needs a psychiatrist urgently. Okay. All right. But you should say he was not attending. What happened? A little fool. All right. Zvipatuka handiti uye akataura kuti inini ndoda zvafane munhu wese anobvumisa kubuna neopinion yake yononouya wabva kuti inini handisida kuti uye aende pakati why because inini akaendako ndikumutyira nazonzwa inenge iri opinion yako but iye haana kusumuka akataura kuti inini handisi kuzodai so no vana kudaro vanhu vanongofungidzirwa zvo kuZimbabwe kugara kana achida kuuya anouya kana asingadi kuuya aite se hatombouye ndozvazvitongori musatombonyaonesi kana mwari kuti he is no longer going to the new venue he had organized for him. All right, let him stay away. Dangerous. Zionism want this. He had advised him to send his deputy foreign minister, please. Okay, very immature, childish post arrest. All right, you were lying anyway. All right. But let's see. I hate the division of ordinary Zambians and Zimbabweans by politicians who exploit their differences for personal gain. Politicians Zim and Zambia, including Joseph, fuel hatred, undermining the historic friendship between the two nations. Did you come to Zim and didn't see his photo? Liar. Unyeba unakumbouya ukasamuona aripo but you are busy ngoti anga asipo. Hali nyaya yekuti ari kuuya iyi ndikutaura kuti nhasi panapa pari kubvira guys. Una vanhu the way yavanodefenda nyika yavo kana vanodefenda the propaganda because maZimbabweans munozivikanwa kuti anything chakangonzi uyo ari kudai so munotowedzera moto ipapo kuti but this time around it seems like kune vanhu vanenge vachizviita vari kusapota vakasha vari kutraya kuda kuita se kunotenda no hazvisiri zvoda kutraya kunoita se
kunomisa zvinhu zvichiitika kuda vatrenda kudzima moto is like but kuzongodzimawo moto kajara kudzima kamoto kekendruka vala panenge vaida kudzima moto kuti unonge watobatira kudhara ndo zviri kunetsa mwari kuti you said he is not coming, why are you weeping over his initial omission? You have tried your best to demonize Zimbabwe and our beloved president. Just accept this defeat. SADC summit is going ahead. Pass on the message to Mumba. Pass on the message to Mumba. Chikatapila. You know, every time Zimbabweans want Mumba. You know, I don't know. I want to attack BP. Ziropa. Zunotaka kutamba mukatumu. Because this guy, anagona mungoya katanga ngoto. Ashingopinda. Ashingotanga ngonzi. Tingotanga musangano wedu ngirigini obatongo kudikira nechibhuku chake. But right. Zvakaitika musi wa 23 August. That's why vari kutry kuataka. Ende ndo pakatangira grudge read this varakashi ne this Zambian people. Ndo pazvakatotangira ipapo. Iko zvinhu zvese zvakuitika zvazvinhu zvokuti zvakatotanga panguva iyoyo. Mumwe ari kuti young men, I wonder who supplies you information. However, your obsession with taking every opportunity to denigrate Zimbabwe is not healthy for modern day international relations. Alright, Argubuda Arguti, word of advice. You and Honorable Hichilema must not come here for your own safety. Word is there. You have a bottle of nourishment waiting for the two of you. Whether whatever is left will be given to Honorable Nefas Mumba. You know, zviri kwese saka at the end of the day unozonoti pamwe these people zvari kutaura vanenge vari kuziva kozi mwari kutaura kuti makangoya kune bhodhoro rakakumirira kuti mumadirirwe maita se muzongonoperera kumberi muhamazopuwa yasara chekunaningirikeni zvinhu zve zvimbotaurwa nevanhu guys munoziva kuti zvinotaurwa nevanhu hazvipere but inini one thing I like ndechekuti panenge pataurwa chinhu handauselekta ndangoya nenyaya yesu sezvairi but iwo kana wazonzwawo imwe yekuti inenge karerekera ichanga iri kutsimbirira munhu wako it doesn't mean kuti isusu tinenge takamuvenga because isusu chedu kungobudisa nyaya tichikudzai zvinenge zvichingoitika. So kana uchingotenga kusvika panapa iri first time yako panonzi paCoolN TV gara walike this video apa vyo pasina kulike wakabanapa like this video kuti vaboikane